pake oramba achiita zvemusika wake, ane chibasa chake chaanoita oramba achiita zvebasa rake, kwete kuinda kundotaurirwa nonsense, kuinda kundotaurirwa zvinhu zvisina direction, kuinda kundotaurirwa zvisina direction. Handindi pamusangano weZANU-PF ndichindobatei, angwe ndikatoona wakaungana apa ndodarika nchitorwa pasi nda kwendenda. Handindi kune vanhu vasina direction, vanhu vasina direction yokuti vanoenda nepi nenyika ino. Pedzeka usapota matezvo akadaro, sapota nonsense izvozvo. Chomuri kuinda ipapo kundodi kundoona mota nokuudzwa kunzi kana mukata zvekutamba munomama nenhamo, munofa nenhamo, munofanira kutoshandisa ivhu, munoshandisa ivhu. Izvezvi handimuona kuti mvura yakanaya, kune cyclone, mvura yakanaya. By July vanhu vanenge vakutochema nenzara. Kune chikafu chinorimwa nemvura yomudenga, kune chikafu chinorimwa nemvura yeirrigation system yokudiridza. Zvizive izvozvo. Kune mafresh product asingatombodi mvura yokunaya. Mafresh product anotorimiwa muagriculture system nemvura yokudiridza. Ike nezvi makatora mapurazi aiva namapivot aishanda, mukatora mavhiri epapivot muchiisa manyatera, muchigadzira manyatera. Pivot yaishanda yagadziriswa manyatera. Saka unotokukwana ikoko kuvanhu veZANU-PF, kukwana ikoko. Panhu pakanga pane kanara yadiridziswa mvura yakadhigwa, kanara inogadziriswa danga renguruve, chiputswa mabwe achiva kwachiitwa danga renguruve. Pautokukwana ikoko. Mapaipi aidiridza ealuminium, aidiridzisa chibage, aidiridzisa witi, aidiridzisa dzimbe, aidiridzisa kofi, aidiridzisa malemon, aidiridzisa maorange, aidiridzisa manatis, magrepe. Zvakatorwa zvikandogadziriswa poto. Saka unoti kukwana kwavanhu. Mangwana momuka muchiti manzi nyika ine nzara. We have a problem of the drought in Zimbabwe. Nyika inoita drought, nyika ine cyclone ine season yemvura yakanaya yakaita cyclone, madhamu akazara nemvura, nzizi dzakazara nemvura. Nyika inonzi ine nzara iyoyo. Zimbabwe haina nzara, ine nzara dzeleadership. Zimbabwe haina nzara. Zimbabwe is not poor, but it's poor because of leadership. Leadership ndio iri poor. Zimbabwe is not poor. You have to know, and whether you like or not, we say this: Zimbabwe is not poor. It's poor because of the leadership. Leadership and management, they are poor. Not Zimbabwe. Zimbabwe is not poor. If he was poor, why was he rich before? Now we are poor because the black empowerment government is ruling Zimbabwe. It started to be poor, but was rich before any other African continent. But now it's poorer than any other African continent. Because of why? Because of the leadership. Leadership is corrupt. Leadership is poor in their mind. The country is not poor. People, they are saying Zimbabwe is poor. They are speaking in a wrong speech. They have to understand the politics. The government, the political party, the ruling Zimbabwe now, they are poor. They are poor. The Zimbabwean country and the resources and trees and the waters and the people, they are not poor. And we are not all of us
can support ZANU-PF. Kana uchinzwa munhu achiti kwanzi takatenderana namaZimbabwean zvakati, wakambondivhunza iwewe? Makambondivhunza? Munondiziva? Makambondivhunza? Ndiri muZimbabwe inini wakakwana. Makambovhunza kuti zvakati zvikati 2030 mukanzwa ndichikudavidzai kuti kudi? Kubva musi wokutanga ndakakudavidza zve2030 zvakafa zvakadhakwa zvakamama. Chinhu chakaora ichi, chinhu chakamama ichi che2030 yenyu. Then you can hear another bastard say, no, takatenderana namaZimbabwean. Api? Vanani? Ndivapiva? Katenderana nehure rako kumba kwako.